zvakanaka. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you. Chimbombera Jesu maoko pauri ipapo. Uchayelizanda uJesu lapho khona. Ipamwe nari padhuze ne high five. Nikeza umakhelwane wakho i-high five. Tingatora nzvimbo dzedu. Sithabathe indawo zethu. Masikati ano Ngalimini ndoda kutenda Mwari wamasimba ose. thande kubonga uNkulunkulu namandla wonke. Watipa mukana zvakare wokudzoka muuvepo hwake. Osinikeza ixesha njalo ukubana sibe Iyo wakatigadzirira musangano wakanaka kudai. Wasilungisela umhlangano omuhle kangaka. Mwari ngaakudzwe nekurumbidzwa. Makadunyiswe lo Jehova. Regai ndiremekedze Ngihloniphe njalo baba vedu na amai president. ubaba wethu nomama upresident. Reverend Dr. Chiangwa. Reverend Dr. Chiangwa. Mwari akuitire zvakanaka baba na amai. uNkulunkulu senzele kahle baba nomama. Nokutitendera vechidiki kumira panzvimbo ino. Vumela abatsha ukuma kule ndawo. Regedzai zvakare masikati ano. Yekela ngithi ngalimini Ndiremekedzewo baba deputy president. ngihloniphe ubaba uDeputy President. Baba Chinyemba na amai. Ubaba uChinyemba lo mama. Mwari ngavaitirewo zvakanaka. uNkulunkulu alenzele kahle. Baba general secretary na amai. Unophala jikelele lo mama. Ndinokufarirai Mwari ngaakuitirei zvakanaka. Ngiyalijabulela uNkulunkulu alenzele kahle. Regai ndifarire the apostolic council. Ngijabulele Apostolic Council. Vana baba vedu vanotitungamirira kumaprovince Baba edu. bethu abasithongamele kuma provinces ethu. Mwari wokudenga ngaakurangarirei. uNkulunkulu wabazulu alenzele kahle. Pakati pema-overseer edu. Phakathi kuma overseer ethu. Ndina baba vangu na amai vari pakati pedu. Lo baba wami lo mama bakhona phakathi kwethu. Baba na amai Reverend Mutikani. Ubaba umama uReverend Mtikani. All the way from Midland Central Province. Besuka Midland Central Province. Mwari wokudenga ngaakuitire zvakanaka uNkulunkulu tetina amazulu mama. alenzele kahle. Muzita raJesu, hallelujah. Yegama lika Jesu. Regai ndifarirewo mutungamiriri wedu. Ngijabulele umthongameli wethu. Baba mfundisi Chitsware na amai. Ubaba umfundisi Chitsware lo mama. Pamwe chete nedare ravo ravanoshanda nalo. Ndawonye ledala abasebenza nabo. Thank you so much muranda wa Mwari. Siyabonga kakhulu nceku kaJehova. Musangano uri kutikomborera uri kutiitira zvakanaka. Umhlangano senzela kahle. Ma youth leaders ose. Ama youth leaders wonke. Ndinokufarirai hama dzangu. Ngiyalijabulela sihlobo Mwari zami. wokudenga ngaakuitire zvakanaka. uNkulunkulu wamazulu alenzele kahle. Ndine kuprovince kwandinobva. Kule province ezisuka kiyo. Province ye-Midland Central Province. Central Midland Province. Mwari ngaakuitire zvakanaka. uNkulunkulu alenzele kahle. Ku-Midland Central Province zvakare. Khona ngale Midland Central Province Kune njalo. sangano randinopinda church. Kule bandla yingena khona. Re-Trumpet of Revival. I-Trumpet of Revival. Rinowanikwa Mbizo 7. Elitholakala eMbizo 7. Mwari wokudenga ngavaitirewo zvakanaka nokuva pano. uNkulunkulu alenzele kahle kuba Ndina lapha. adzimai vandakapiwa nashe. Ngilonkosikazi imnikezwe nguJehova. Mai mfundisi Kudzerema. Mai mfundisi Kudzerema. Inzwai kuitirwa zvakanaka. Zwana kwenzelwa kahle. Ndine hama dzangu dziri pano. Ngilezihlobo zami ezilana. Dzeropa chaidzo dziri pano. Ezegazi zilana. Ndinokufarirai hama dzangu muri pano. Ngiyalijabulela sihlobo zami. Mwari wokudenga ngaakuitire uNkulunkulu zvakanaka. amazulu alenzele kahle. Muzita raJesu Kristu. Ngegama lika Jesu Kristu. Ndoda kufarira mufundisi Chiwashira. Ngijabulela umfundisi Chiwashira. Vanga vachitichera uye vari kutitungamirira. Lo ewesithongamela lana. Mwari wokudenga ngavaitirewo zvakanaka. uNkulunkulu amazulu akwenzele kahle. Regai ndifarire hama yandiri kushumira nayo. Ngijabulela isihlobo sami engisebenza Thank you naso. so much munhu waMwari. Ngiyabonga nceku kaJehova. Mwari wenyasha ngaakuitire zvakanaka. uNkulunkulu omusa kwenzele kahle. Handidi kupedza nguva. Angifuni ukuchitha ithuba. Toda kuti tipinde muinzwi neshoko raMwari. Singene ezwini lika Jehova. Tiende kubhuku yaZakaraya. Sihambe encwadini kaZakhariya. Chapter number 2. Chapter number 2. From verse number 1. Kusukisela endimeni encane Kusvika yokuqala. pa verse number 5. Kusiya ku verse number 5. Zakaraya. uZakhariya. Chapter 2. Chapter 2. Verse number 1. Verse number 1. Kusvika pa 5. Isiyafika ku 5. Tobatirwa Ezekiel chapter number 1. Siyabanjela ku Ezekiel chapter number Verse 1. number 10 to 12. Ku verse number 10 to 12. Tawana nguva zvakare toenda kuna Matiyo chapter 2. Singathola isikhathi sihambe ku Matthew Verse chapter 2. number 7. Verse number 7. Kusvika pa 10. Kusiyafika ku 10.
Zechariah chapter 2 Zechariah chapter 2 verse number 1 kusvika pa 5. verse number 1 kusiya ku 5. Muprofita Zechariah chapter 2 verse number 1. Zvino ndakarinzira meso angu ndikatarira ndikaona murume akabata rwodzi rwokuyera muruoko rwake. Ipapo ndikati, unoendepiko? Iye akati kwandiri, kundoyera Jerusalema ndione kufara kwaro nokureba kwaro. Zvino tarira, mutumwa wakanga achitaurirana neni akabuda. Mumwe mutumwa akandomuchingamidza akati kwaari, mhanya undotaura nejaya iri uti Jerusalema richagara semisha isina masvingo, nekuda kwekuwanda kwavanhu nezvipfuyo zvirimo, nokuti zanzi naJehovha, ini ndichava kwariri, ini Jehovha ndichava serusvingo rwemoto rwakapoteredza, ini ndichava kubwinya kwaro mukati maro. Ezekiel chapter 1 verse number 10 to 12. Verse number 10 kusiya ku 12. Ezekiel chapter 1 verse number 10, verse number 10, 11 and 12. Muprofita Ezekiel chapter 1 verse number 10. Kana ziri ziso zazo pakuonekwa kwazo zvaiva nechiso chomunhu. Yes. Zvose zviri zvina Yes. zvaiva nechiso cheshumba. Yes. Kurutivi rworudyi zvose zviri zvina zvaiva nechiso chenzombe. Kurutivi rworuboshwe zvose zviri zvina zvaiva nechiso chegondovo. Zviso zvazvo namapapiro azo zvakanga zvakaparadzana kumusoro. Yes. Mapapiro maviri echimwe nechimwe Yes. akanga akabatana asi maviri akanga akafukidza muviri wazo. Yes. Chimwe nechimwe chairuramira mberi, chaienda mberi pakufamba kwacho kwaida kufamba mweya ndiko kwazvaienda, hazina kutsauka pakufamba kwazvo. Matthew chapter 2 verse number 7 to 10. Verse 7 to 10. Matthew chapter 2 verse number 7. Zvino Herodi wakadana vachenjeri vari voga akavabvunzisisa nguva yakaonekwa nenyeredzi nayo. Akavatuma Bheterehema akati, endai munonatsobvunzisisa zvomwana, kana mamuwana mundiudze kuti neniwo ndiuye kuzomunamata. Vakati vanzwa mambo vakaenda. Zvino tarira nyeredzi yavakanga vaona kumabvazuva yakavatungamirira kusvikira yandomira pamusoro peimba pakanga pano mwana. Vakati vavona nyeredzi vakafara nomufaro mukurukuru. Thank you so much. Siyabonga kakhulu. Masikati ano ngalimini regai ndiremekedze vashumiri vakanditangira. Ngihloniphe izikhulumi ezithe zangiqalela. Ndakaitirwa zvakanaka. Yenzelwe kahle. Vakashumira mweya wangu. Batshumayela inhliziyo yabo. Vanhu vaMwari inzwai kuitirwa zvakanaka. Bantu bakaJehova Mwari ngakupfudzira imberi. uNkulunkulu aliqhubekise phambili.
tine dingindira riri pakati pedu silendikimba ekhona phakathi kwethu rakatanga musangano eliqala emhlangano rinotiro progress and expansion. okuthiwa khona progress and expansion. Ndinoda kutenda navashumiri vakatanga Ngithanda ukubonga ngezikhonzi kuti vakatsanangura zvinoreva progress and expansion. bathasisa i-progress like-expansion. Mwari ngaatiitire zvakanaka masikati uNkulunkulu ano. esenzele kahle ngale mini. Progress zvinongoreva kuti going forward kusho ukuqhubekela phambili towards a destination. kusiya ku-destination. Expansion to increase in capacity, yikukhula an action of becoming larger and more extensive, lesenzo le-action to khonapho increase in size and volume. kungesayizi langevolume. Zvino masikati ano muchanditenderawo ngale mini lizomvumela ndinoda kuisawo title yemessage yangu ngifuna ukufaka isihloko semessage yami yandati iyo causative agent. okuthiwa i-causative agent. The causative agent. I-causative agent. Chinonzi causative agent. okuthiwa i-causative agent It is a phenomenon, i-phenomenon a substance okuyi-substance or an organism kumbe i-organism that cause an effect. ye ecause i-effect. Kureva kuti ndechinokonzeresa yikho kuthiwa kuyabangela kuti zvimwe zvinhu zviitike. ukuthi ezinye izinto zenzakale. Ukaenda kunana chiremba ungahamba kubodokotela vanokuudza kuti kune anonzi ma-causative agents bayakutshela ukuthi kula ma-causative agent anokonzeresa zvirwere. abangela imikhuhlane. Vanokuudza kuti kune chinonzi bacteria, bayakutshela ukuthi kule bacteria it is a causative agent. yi-causative agent leyo. Kune inonzi fungi, kule kuthiwa yi-fungi it is a causative agent. yi-causative agent. Kune inonzi protozoa, kule kuthiwa yi-protozoa it is a causative agent. yi-causative agent. Kune inonzi virus, kule kuthiwa yi-virus it is a causative agent. yi-causative agent nayo. Zvese izvi kana zvichinge zvapinda mumuviri womunhu konke lokho nyazo kungena enhliziyweni yomuntu zvine zvazvinokonzeresa. kukhona kukubangelayo. Ndo paunoona munhu akutanga kupfeka jasi uthoba ubona umuntu esegqoka ijazi nokuti maari mune chapinda. ngoba kuye kule nto engenile. Zvino masikati ano Mwari ngaatiitire zvakanaka. ngale mini uNkulunkulu asenzele kahle. Pane chinofana kupinda mumunhu akanditarisa pano, kule nto ofanele ingene emuntwini chinofana obhekile kumhara pamusoro pako. kumele kuyehlala phezu kwakhe. Ichocho kana chapa pamusoro pako khona lokho nxa kuphezu kwakho pane an effect inotanga kuonekwa. kule effect kumele ibonakale. Pane zvinotanga kuitika mulife mako. kukhona ukuqala kwenzeke empilweni yakho. Mwari ngaatiitire zvakanaka pamusangano uNkulunkulu uno. asenzele kahle nkulu umhlangano. Mwari ngaatishanyire nemutoo uNkulunkulu unoshamisa. asivakatshele ngohlobo lophezulu. Taverenga nyaya panapa nababa nanamai sibalisa indaba lapho abobaba labomama kubhuku yaZakaraya. ebhukwini likaZakhariya. Murume anonzi Zakaraya indoda okuthiwa nguZakhariya wakanga ari muprofita waJehovha, ube ngumprofita kaJehova. wakaprofita nguva waprofita isikhathi Israeli ichidzoka kucaptivity. uIsrael ephenduka Anonzi iye a post-exilic prophet. okuthiwa yi-post-exilic prophet. Iye iZakaraya yena lo Zakhariya wakanga ine inonzi dual function. wayile nto okuthiwa i-dual function. Waiva muprofita waJehovha ube ngumprofita kaJehova ari muprofita waJehovha. ngumprofita kaJehova. Sekuru vake vanonzi Ido ukhulu wakho okuthiwa ngu-Ido vakanga vaine mahofisi maviri aya achishanda. ngamahofisi ayi-2 esebenza. Vaiva muprofita ube ngumprofita uye zvakare vari muprofita. njalo ngumprofita. Murume anonzi Zakaraya indoda okuthiwa nguZakhariya wakaprofita nguva imwe chete baprofita sikhathi sinye. nevakomana anonzi vanaHagai. ala madodana okuthiwa nguHagayi. In other words, anonzi he was a contemporary ngezinye indlela kuthiwa of yi-contemporary Hagai. ngokaHagayi. Nguva yaari kutanga kuprofita, lapho ekuqala ukuprofetha Hagai wanga ane 2 months akuprofita. uHagayi wayilezi batinyanga Hagai ndokupedza kuprofita. uHagayi waqeda ukuprofitha. Zakaraya ndokupfurira mberi nokuprofita uZakhariya waqhubekela phambili eprofitha. kusvikira Jehovha pavakamuisa. uJehova wazemfaka. Zvino masikati ano ngale mini murume anonzi Zakaraya indoda okuthiwa nguZakhariya zviprofita zvake iziprofiti zakhe zvaiva zvamavision. bekungezombono. Waiona mavision, wayebona imbono. unonzwa ukaverenga bhaibheri uyezwa ungabalisa ibhayibhile une mavisions anokwana 8 kula mavision afika 8 ari in series, mama-series achiprofita in series. eprofita in series. Unonzwa achitaura pamusoro
uyezekhuluma phezulu There are the 4 horses kuthiwa the 4 horses and the 4 horsemen. le 4 horsemen Unonzwa achitaura pamusoro the 4 horns uyakhuluma ngabo 4 and horns 4 craftsmen. le 4 craftsmen Unonzwa achitaura pamusoro paJoshua uyakhuluma phezulu kaJoshua muprofita waJehovha umprofita kaJehova wakanga wako akiuzwa wayesesolwa nokusvibiswa naSatani. ngokungcoliswa yisitha Unonzwa achitaura pamusoro uyezekhuluma phezulu peinonzi the flying scroll othiwa yi-flying scroll rugwaro rwaibhururuka. ulubhalo Unonzwa achitaura pamusoro uyezekhuluma phezulu peinonzi the golden lampstand. okuthiwa yi-golden lampstand Pazviprofita zvese izvi kuziprofethi zonke une lezi zvaanga achibudisa pfungwa yaMwari. kukhona lapha ekhipha ingqondo Zvino kaJehova masikati ano wana baba nanamai, alimini bobaba labomama vakomana navasikana, majaha lezintombi nditeerereiwo mukande nzeve dzenyu pano. alingizwisise lapha Mwari aite zvaanoda kutaura pano. uJehova yenza afuna ukukhuluma Murume nawe anonzi Zakaraya indoda okuthiwa nguZakaraya pataverenga pano lapho sibalisa kule ndawo unonzwa achiprofita uyamuzwa eprofita anoti zvino uthi manje ndakarinzira meso angu ngakhangela amehlo ami ndokubva ndatarisa in the realm of the spirit ngakhangela emoyeni ndokuona murume ngabona indoda haleluya we wakanga akabata measuring line. wayethatha imeasuring line Ndauyawo ndakaibata masikatana, buye ngiyibambile ngale mini ndauyawo ndakaibata masikatana, buye ngiyibebile ngale mini wakabata measuring line, ubambe ispirit map wakabata tape measure, wabamba itape measure wakabata ruler. wabamba irula Ndokubva amuona in the spirit, esengibona kwesemoyeni pari kumuona in the spirit, embona esemoyeni ndokufunga kuita nyaya naye, wasecabanga kwezindaba naye ndokubvunza Zakaraya wasebuza uZakaraya akati nhai vakuru, hayi madoda ko makanangepi nechamakabata izvi? uyangaphi lalokho kubambile Zvachinenge chekuyera-yera, njengoba ngani kuyazila zvachinenge chekumezha-mezha, ngokumezha-mezha zvikanzi ndakananga pajerusarema. ngiqonda khona ejerusalema Zakaraya ndokutanga kuda kubvunza kuti chii chaiti. ubuza ukuthi kuyini okwenzakala Murume waakaona hana kumupa nguva, indoda amnikelaza amnikeza isikhathi ndokubva vapesana. basebephambana Vachipesana nemurumewo, ephambana lali ndoda nyamba murume ari kutarwa pana, ndabona indoda ekhulunywa lapha he was an angel of Jehovah. ayi-angel kaJehova Anoti ndaparadzana naye, bathe semphambanelaye ndakaona imwe angel ichiuya, ngabona siyisithunywa sibuya ndokubva ndaona yakunomira ngabona siyakuma nemukomana anga akabata measuring line. indoda le beyibambe imeasurement Ndokutanga kutaurirana vari vaviri, basehlala kukhulumelana bebabili zvavakataurirana hana kuzinzwa, lapho bakhulumelanga zange but kuzwe wakazongoona kodwa waphangi kubona mukomana wakanga akabata measuring line Ngeke nje imeasuring line watumwa nemutumwa akapedzera kuuya thunywa qinise kubuya anotaridza kuti he was superior. etshengisa ukuthi ngani mkhulu Zvikanzi mhanya unotaurira mukomanawo tagijima etshela indoda anonzi Zakaraya, okuthiwa nguZakaraya umuti zvanzi naJehovha, fiwa nguJehova Jerusarema ramunoona Jerusalema olibonayo harichazogarwa alisoze lahlalwa seguta rina masvingo, njengesigodlo sinemduli richagara seguta liyahlalwa njengesigodlo risina masvingo lingelamduli nekuda kwezvikonzero ngenxa zvinenge zviviri. yezikazimbili Chokutanga chikonzero isizathu sakuqala ndechekuti Jerusarema ukuthi uJerusalema richatanga kuwanda vanhu, izaqalisa ukubanga richatanga kuwanda vanhu. lizala abantu abaningi Pavanowanda njalo sebebaningi ngavareke kuwanda chete, ngabe baningi kuphela but nezvavanobata kodwa nalokho abakubambayo nehuku nemombe dzavo inkukhu lenkomo nemadhadza zabo nempongora amathatha lempongolo nezvose zvavanochengeta konke abakugcinayo zvichatanga kuwanda muJerusarema. qala kuba kuningi eJerusalema Unoziva here kuti raakuprofitwa uyakwazi ukuthi aprofita vachienda kuBhabhironi. behambe eBhabhiloni Murume anonzi Nebhuzaradhani utamla busarata wakanga ari murukuru wehondo dzaNebhukadhineza zikajesa wakauya akatora the noble wabuya athatha indawo ndokubva aenda navo mucaptivity, wahamba kucaptivity ndokusiya varombo wachiya paJerusarema, bayanga eJerusalema ndokusiya vasina basa. wachiya bangela But msebenzi Zakaraya wakuprofita futhi uJazakaraya seprofita unoti zvanzi naJehovha, kodwa kuthiwa nguJehova Jerusarema iJerusalema richagara seguta risina masvingo. isigodlo singelamduli Nyaya iri pano vana baba nanamai, indaba lapho baba inyaya yomweya indaba yomoya ari kuzona in the realm of the spirit, ukubona isemoyeni but Jerusarema iri
iJerusalem riri kuprofitwa yaprofitwa panyama enyameni harisatirane chinu alikalila vanhu lutho vakaenda kuBhabhiloni bahambe eBhabhiloni vakarisiya risina chinu walithiya ngeke lutho bati parakuprofitwa lapho saliprofitwa rakunzi ndariona uthasengibonile munyika zomweya emhlabeni womoya rine vanhu vakawanda abantu abaningi rine pfuma yakawanda nothenengi bati kana tikadzoka panyama ngaphenduka enyameni Jerusalema riri empty iJerusalem harina charinacho. akula lutho My God. Patapinda mumweya sesingenile emoyeni Jerusalema iJerusalem razara selisele navanhu nabantu razara ligcwele nepfuma nenotho bati kana tikadzoka panyama singaphenduka riri enyameni empty harina vanhu alula lutho enyameni vanhu vakaenda kuBhabhiloni abantu bahambe eBhabhiloni ndonzikwa here panapa iyazwakala yini lana bati nguva yakuprofita kodwa isikhathi sokuprofita ine chimwe chiprofita lokunyisa iprofita chakuzadziswa sesigcwaliswa zvakataurwa naJehovha sakhuluma nguJehova kubhuku yaIsaya encwadini kaIsaya chapter number 45 uchapter number 45 wakuprofita usaprofita anoti kunewe Koreshi uthi wena Koreshi muranda wangu neku yami tarira ndichaenda mberi kwako eke ngizohamba phambi kwakho ndichakupfurira magete ngizokuvulela amasango endarama nendarira awegolide lesiliva akakufarira akuvalele tarira ndichaenda mberi kwako ngizohamba phambi I will kwakho go before you ngizohamba phambi and kwakho put unto asunder Ngikhiphe the zonke bars of iron amaze we-iron and brass. lebrush Amen. amen Amen. hallelujah Isaiah waprofita Isaiah usaprofitile but makore zvisati zvaitika kodwa inyaka ingakakho chii kwenzekala chakazoitika kuti chiprofita chisadzisika kuyini kwenzekala ukuthi unonza isiprofita vhesi bhaibheri roti ivesi ibhayibhili lithi neinonzi extra biblical material extra biblical material murume anonzi Koreshi indoda kuthiwa nguKoreshi kana kuti Cyrus nguCyrus ainzi the great Cyrus the great Cyrus the great the Cyrus great Cyrus wakaronga hondo wahlela impi ndokunanga kuBhabhiloni wahamba eBhabhiloni iko kwacho kune vakasungwa ngani kulabo ababathiweyo vanofana kuzadzisa chiprofita bagcwalisa isiprofita chaonekwa munyika dzomweya wabonakala emoyeni ndokumhanya kuBhabhiloni wagijima eBhabhiloni aine hondo dzake nezimpi zakhe paanosvika kuBhabhiloni lapho efika eBhabhiloni unorikomberedza uyayihanqa Bhabhiloni ndokubva raitwa siege iBhabhiloni for 2 years omnyaka embili vari panze bephandle vasati vapinda mukati bengakangeni phakathi pavanga vari panze lapho bephandle pane strategy kule strategy yavanga vachirova yayilokhu ichaya kwaiva nerwizi kwakula rwainzi mfula Euphrates Euphrates rwakanga ruchipfarira yayokuvalela kwaigona kuzobuda naIsraeri ezophuma kwaIsraeli ndokubva vaenda ipapo bahamba khonapho ndokunochera makarara bahamba bayageza ndokudzaivheta mvura dayivhetha amanzi kuti ipinde pakawanda-wanda ingena endaweni ezinengi ndobva kwacho kunofana kuzobuda lapho kuzophuma nevanoda kuzobuda yilabo kumele kuti baphume chiprofita chizadziswe uma isiprofeta sigcwaliseke ndokubva kwavadry kwasekuwoma army yaKoreshi i-army yaKoreshi ndokubva yapinda napakaoma yasingena lapho pavari kwamakhona kupinda napakaoma lapho bengena vari kwamekhona kunoona magete babona amagede asiwo akashama kodwa wona ekhamisile magete asiwo akashama amagede athiwe ekhamisile magete asiwo akashama amagede athiwe ekhamisile Cyrus ndobva anopinda uCyrus kulapho angena nokuti Isaiah wakaprofita ngoba Isaiah kuti oprofita ndichavhura ukuthi magete ngizovula amasango akakuvharira mberi kwako akuvalele phambi kwakho yes makozadabalada rimela vakomana ndokubva vapinda nehondo amajaha sengena ndokunoita konga Bhabhiloni bahamba kuyakhonka iBhabhiloni nguva yavari kunotora Bhabhiloni lapho siyathatha iBhabhiloni Israeli ndopaari kubuda uIsrael lapho aphuma khona nokuti muvengi wake ngoba isitha sakhe wakukonzereta nedzimwe hondo Sithatha ngezinye izinto kana Mwari vakuda kukusimudza Jehova efuna vanoita uphakamisa kuti vanokuvenga wayenza ukuthi vanosanganawo nevavengi vavo abakuhlangana lezitha vanorwiswawo nevavengi vavo balwise izitha zabo kuti iwane kubuda ukuthi wena utholakala nguva uphuma yavari kunesana isikhathi lapho behlupha ndonguva iri kubuda Israeli isikhathi uIsrael wakananga kunozadzisa kodwa chiprofita kuyagcwalisa isiprofeta ndokunanga kunozadzisa chiprofita baqonda kuyagcwalisa isiprofeta nguva iyoyo ngelasho
ngaleso sikhathi ndonguwa iri kubuda na Zerubbabel isikhathi kuphuma uZerubabel vachitoenda nevanhu kudzokera behamba labantu kuphenduka vana Ezra labaYezra vachiteerawo mumashure belandela ngemuva vana Nehemaya laboNehemiya vachiteerawo mumashure belandele ngemuva Jerusalema rakaonekwa iJerusalema labonakala risina vanhu mukati maro labantu phakathi kwalo rakufana kunozadziswa kumele begcwaliswe varume zvinhu zvomweya madoda izinto zomoya zvine madimensions kulama-dimensions uye zvine mawalls njalo kulama-halls zvine maworlds maviri kulamandla amabili lo alright kune inonzi the world of the physical the world of the physical nyika yenyama inoyi kwenda the world of the spirit world of the spirit zvakaonekwa naZakaraya wabona nguZakaraya zvakaonekwa the realm of the spirit realm of the spirit but panyama hachisati chaonekwa enyameni okwabonakala zvakufana kuzadziswa kumele ukuthi kugcwaliswe Jesu achiuya panyika uJesu esize emhlabeni haana kuita great crusher kazange ezikhethi wakauya nekuzara kwenguva wabuya kugcwala kune kwesikhathi inonzi the fullness of time kuthiwa fullness of time kana Mwari vazadzisa nguva Jehova segcwalisa isikhathi zvavakareva zvinoitika akuthinoyo rega kuyenzekala nditaure pamusangano uno ngikhulume kulo pane mhlangano yandiri kunzwa munyika dzomweya kuze emhlabeni inonzi womoya the fullness of time kuthiwa the fullness of time kuzadziswa kwenguva kugcwaliswa kwesikhathi yezvakarehwa naMwari kwathiwa nguJehova pamusoro pelaifi yako life yakho kana uri panodaidzira kuti fire fire kana uri panodaidzira kuti fire fire zvakufana kutobatika sokumele ukuthi kubambeke zvakufana kutobatika sokumele ukuthi kubambeke ndakamira pana ngimile lapha ndine vamwe bhutsu vakanditeerera ngilomunye ubhutwana vane bhutsu yakapenda awulabo isikhathi panyika dzenyama emhlabeni bati pamusangano uno kulo mhlangano Mwari ari kuona injiniya Jehova bona engineer ndakamira panapa nelapha ndine ngoma yandiri kuona panyika yenyama emhlabeni wenyama hapana chakazvarwa kulo kwazalwa bati panyika dzomweya ezela kwamoya kune thimu yababa kulethi makaba inoti imba zvako iwe ngoma usina kumbobereka nokuti vana vawinavo vakawanda kudarika vekambobereka panyika dzomweya Mwari pane zvaakarongedza bati panyika dzenyama uri kufamba usina chino hauna mari yaunayo muhomwe hauna chauri kubata chinoendeka hapana chiri kubhadhara hapana zviri kubatana hapana kwazviri kuda kuenda unoita zvokusairira kuti zvichiitika bati pamusangano uno we are here to download zvakataurwa naMwari ngazvinomanifesta in your life uchibva pano ngazvinomanifesta ngazvinobudirira wakauya newifi yekukwereta bati panyika dzomweya ndinoona mabrazilian akarongedzwa ari 7 auchachinjanisa iwewe wakauya pamusangano uno uine hembe yekukwereta bati ndapinda muwodhiropu yomweya ndaona hembe dzakasiyana siyana dzimwe dzakabva kuteki dzimwe dzakabva kudubai dzichapfekwa nemwana wokutenda ndauya pano ndiri kukuona iwewe dziri pasi rako rakabayirwa waya kuti risafa bati panyika dzomweya pane zvandiri kuona ndine vanhu here vari pano vauya pamusangano weprogress and expansion munyika dzomweya esizwe sakomoya Jerusalema rakatokura kare iJerusalem rakazara kwele bati panyika dzenyama kodwa emhlabeni wenyama hakusati kwawa nevanhu akukabi labantu vanhu vari kutoya in phases kuyenzwa in phases kudzoka ukuphenduka ritori empty akula lutho saka chiprofita choita sokuti chinonyepa asiprofita ngane nyamba ngamanga hachisi kunyepa kodwa vela Mwari zvavakataura ndo zvinoitika umkhulu akakhulumileyo vhesi kwezwe inoti as I purpose in my heart so shall it be kunjalo kuzokwenzakala as I think in my heart ukucabanga enhlizweni so yami shall it happen. kanjalo Who kuzokwenzakala can disannul ubani the ongakuthela hand of God? isandla sikaJehova Ndiani angadzora ubani ongabise ruoko rwaMwari? isandla sikaJehova May the hand of the isandla Lord sikaJehova locate you wherever you are. lapha khona Under the sound of my voice, phandle komntu pauri papo, lapho khona ruoko isandla rwaJehova sikaJehova ngarikubate. masikubambe
munyikadzi wenyama esweni apana chiri salenyama kubatika akula kubambekayo but mumweya kodwa emoyeni pane zvaonekwa kukhona kusakubona but ke ndafara vana baba nana mai nditeererei lingilalesisa ngithokoze ngajabula mumweya emoyeni maoza abviswa mawolza sakhithiwe but panyama kodwa enyameni nemhaya ari kutotsvaka kuvaka unkubudinga Mumweya. emoyeni mwari vati ngarichigara risina wata kusihlale kunjalo but panyama kodwa enyameni nemhaya ari kutoda kuvaka unema afuna ukuyakha kuti richengeteke ukubana ligcinakala maoza ane zvinhu zviviri ama-walls alezinto number 1 anomirira protection okokuqala amele but kune rimwe side kodwa kulalinye isango ranomiririra alimelelayo maoza ama-walls it's a sign of limitation isandla it's a kwenqatelwa sign of confinement isandla yokuconsignment it's a sign of imprisonment isandla yokuvalelwa mucherechedzo wokusungwa anzela ukubotshelwa mucherechedzo wokumanikiswa fanekiso kubandezelwa mucherechedzo wokuvharirwa fanekiso kuvalelwa mucherechedzo wokulimitswa fanekiso kulimitwa but mwari vati maozi waya wafuthi ama-walls mumweya musisina emoyeni akusela mumweya musisina emoyeni akusela reketa ndikuprofita ndakamira pano profiting ibelapha zvese zvaikuvharira konke kokuvalela mumweya musisina emoyeni the akusela walls are removed ama-walls the walls are removed iduli the ikhithiwe walls are shifted konke kushiftiwe the walls are shifted iduli ishiftiwe zvakuda anotenda sofuna chiprofita ukukholayo isiprofeta zvakuda anotenda sofuna chiprofita ukukholayo isiprofita zvakuda anotenda sofuna ukukholayo chiprofita isiprofita in the fullness of time okuvulele kwesikhala mwari anozadzisa unkulunkulu uyagcwalisa zvaakareva lokhu akutshileyo varume une malimitation pauri papapa uyanqatshelwa une zvinhu zvakakuvharira uri papa kunezinto ezokuvalela ukatirai kuita chino chinomira ufuna ukwenza lokhu nalokhu ukatirai kuita chino chinomira zama ukwenza lokhu kuyala ukachitirai chinoramba uyenza kuyala manje kana vakakuvharira kunze uvalele phansi vachakuona wa mukati bakuthola usuphakathi kana vakakuvharira mukati uvalele phakathi vachaona wa kunze bakuthola usuphandle enda unobvunza mukomana anonzi Peter abebuza uPeter mukomana anonzi Peter uyabona ijawutanga uPeter wakavharirwa mujere evalelwe ngesitolo vachifunga kuti vakavhara becabanga ukuthi bavalile vakazoona ava panze babone sephandle vakakuvharira kunze valela phandle ngavakone wa mukati bakuthola usuphakathi vakakuvharira mukati valela phakathi ngavakone wa bakuthola kunze usuphandle une kabudiro ulendlela ophuma mweya ngayo unokutungamirira moya uri uyakuthongamela mwana wemhepo umntwana womoya unofamba nepaunoda uyasebenzela lapho ufuna unopinda khona nepaunoda uyangena lapho ufuna khona unoita zvaunoda uyayenza kufunayo ndakaberekwa nemhepo zalwe ngumoya udza muna panze kuti uri mwana wemhepo tshelo phansi kwakuthi umntwana womoya unopinda nepaunoda ungena lapho ufuna khona ugopfura nepaunoda ubusudlula lapho ufuna khona pamweya emoyeni maoza amusisina imduli ayisekho udzabi yako wakagara nawo tshela lo kuti sethola maoza abviswa imduli sikhithiwe uchibva panenda unoita mari yako ngawo usuka lapho walls are removed already imduli ayisekho uchibva panenda unotanga business rako business walls are removed already imduli you've sikhithiwe got a limitation awuyenqathela ndosaka uchigara pamusika wemadomasi maviri gore rose kusvika rapera mnyaka uzuyaphela vatoda kubvisa mawoza ufuna ukhipha I imduli stand here to declare over your life. declare phezu Let the walls be removed. imduli Let ikhishwe the walls be removed. imduli ikhishwe Let the walls be removed. imduli ikhishwe The devil is a liar. umqambi wamanga usathane Zazuzuzuba. remachi Kazada bayanda. ulamahaya Marada belato. Anana kutetete. Yenda bahai. Arana tateate. Chite bahai. Limits. kwenqathela Ndinoshothwa nema-limits. angicaphula kakhulu ama-limits Ndinoshothwa nema-limits. angicathula kakhulu Pamweya. emoyeni Pamweya. emoyeni Uri manyama iwewe. uri manyama wena Amfundisi Rapson. amfundisi lapho Pamweya vana veyuthi abamanyama. laba abantwana abangamanyama Bathi panyama. kodwa enyameni Zvinyama. yikho Toda izinyama kubvisa zvinyama. sifuna ukuba Kuti kwezinyama zvive manyama. ukuthi kube yizinyama Toda kubvisa zvinyama. kube kwezinyama Zvive manyama. kube inyama Kaya dabaya. Rimela. Pamweya emoyeni pane zvakarongedzwa. kukhona ukuhlela Amai ndakamira pano. Panyama muri kurwara. enyameni Bati uyagula pamweya kodwa emoyeni kune vhesi
vesi kule verse inoti namavanga ajesu ithi ngamanxeba kaJesu takaporeswa wasiliswa inotaura ini past tense ikhuluma kuda kuti ngokwendile zvakaitika kare kwenzeka kudala tisati tauya pamufaro singakabuya emfaro pricha akamira pano upreacher akuporese iwewe akusilisi wena unoporeswa nevhesi bathi ukuthiliswa yakati namavanga ajesu yathi ngamanxeba kaJesu takaporeswa sasiliswa takaporeswa sasiliswa chimbonzani takaenda uthi sahamba takaenda sahamba takaenda sahamba takaenda sahamba takaenda kare sahamba kudala anotera ane nhamo yake yebo nokuti hatibatike ngoba kasibambeki hatibatike kasibambeki hatibatike kasibambeki tiri vana vemhepo singabantwana bomoya takaenda singahamba sihambile udza munhu ari padhuzewe tshelo phansi kwakho chibva pamusangano takaenda uthi baba sihambile sihambile kumuchato wedu emtshatweni wethu takaenda singahamba kumasteps sihambile kuma-steps takaenda kunoita mari sahamba kuya kwezimali takaenda kunoita mari sahamba kuya kwezimali kunotenga motokari dzinodhura ukuyathenga imoto varume chinodhurira iwewe udhula kudulela wena mwari haana sisimo yekudhurirwa hawu Jehova nokuti ndiye muridzi wesilivheri nendarama umnikazi wesilva legolide kazodhaba yamaha kazodhaba ureketelia panyama enyameni pane rombe riri pano akulo mnyango pani pamweya pane vhesi kodwa imoya inoti anosimudza marombe uthi yaphakamisa mnyanga kubva muguruva esuka ethulwini kana ari padhuze newachisimudzika ngaphansi kwakhe svimbo yaphakamiseka kusimudza mainji pichana amkhiphisa woti mpitshana hanzi anosimudza hawu yaphakamisa marombe kubva muguruva abanyanga besuka ethulwini vakomana musasimudza vasikana jaha lingaphakasi nokuti haunaye wakabhadhara matekenya ndefu kulobhadaleleleyo vakomana musasimudza vasikana jaha mapfukudza dumbu hamusati mabhadhara ngoba sivula mlomo alikhiphanga but uchibva pano kodwa usuka lapha wakunobhadharirwa mhlawumbe kuyabhadalelwa ndebvu dzawakatambadzana nemudhara wako dzakunobhadharirwa mari kumele ziyabhadalela imali uchiyamwa mukaka iwewe wena uyani waidzonza ndebvu dzababa wawudobha indebvu zikababa ngadzibhadharwe mazibhadale lezo ndebvu ndebvu idzodzo ngadzibhadharwe mazibhadale lezo ndebvu ndebvu idzodzo ngadzibhadharwe indebvu lezo uri mazibhadale mudumbu ramai usasiswini wairova mamwe makiki wawuchaya amanye amai amakhiki woti maiwe umama azubuhlungu pane chavanenge vanzwa kukhona kuzwileyo hauindi mahara iwewe awuhambi mahara hauzidora iwewe awusaqimbi wena rinonongwa mumupani mahara amuphayeni mahara shemahara mushana mahara egangeni upenyu hwedora impilo rinonongwa neasina dhora liyaxwisa longeladola hauzidora awusaqimbi wena haudza vatete vari pati vati hamuzidora kuze u-anti wakho uthi awusaqimbi wena hamuzicimbi awusodora wena hamuzidora imi awusaqimbi wena kuenda mahara uhamba mahara nje kutomuka pachivanze chewarize awusuka chikalisiphande uchitotsvaira uthanyele egumenzi enza makadii uthi alinjani tiri pamakadiwo alinjani lani ko makauya rini hawulibuye nini madeko ntambama izolo kungomuka wakumba kwevana uvusa ukhona endlini teda yabantu vanobhadharirwa sifuna babhadalelwayo toda vanobhadharirwa sifuna kana babhadalelwayo mvura namagetsi zvichibhadharwa unodile unodire kuenda mahara iwewe wayifuna ukuhamba mahara kana foni yako uchijusa ngayifoni yakho unodire kuenda mahara iwewe wayifuna ukuhamba mahara kana iwewe wena yanakozada yena the devil is alive. I sense something in the realm of the spirit. ngisesa Something is about to be downloaded. kulento kumele Something is about to be downloaded. kulento kumele download It is downloading now. iyadownloada manje The time is now. isikhathi kumanje The time is now. isikhathi kumanje Now is the time. manje isona sikhathi Now is the time. manje isona I sikhathi declare in the name of Jesus. ngegama likajesu Zawakanza ubate unobata. okuthiwa kubamba uyakubamba Komana. madoda Haya. yemaha Yambobatwa namfundisi. yake yabanjwa ngumfundisi Shimbuganda. ushimbwanda Yataura pamusoro pe-old wine skin. ekhuluma The new wine skin. new wine skin Kuti old wine skin. uthi old wine Alright, skin new wine skin. kumbe new wine skin Ukaisa ma-old skins. ungahamba kuma old skins Inodambura. ayiyadabula But new wine, kodwa new wine fresh wine. fresh wine Ngayipinze ma-new wine skin. mayifaka kuma new wine skin Kwaiziraire mabhodhoro avo. fendlela amambodlela Akanga zabo ari matewa akasonwa. ngibeka isikhumba Woisa wine yavo mukati. sebefaka iwine yawo Kana mvura yavo mukati. ngiyabumba amazi yawo Zvino zvaitika na wine itsva. ngayiwine Yaiswa mudewe nyuwani. isifakwe Yaiwana kapasiti
capacity yokudi yayithola icapacity yayo yokukhula iyakukhula nokuthi inetha process ngoba yenza iprocess inonzi fermentation okuthiwa wena yi-fermentation ukutarisela ngawe ukutarisele phasi abakukhangela ulipa fermentation bathi ku-fermentation kodadadada Yeah. basingade kukuona ngawe ukutarisele phasi abakubona babukhangelele uri mu fermentation level ku-fermentation level manje uno-explota iwewe kathesi uyadabuka wena manje unokufarula iwewe kathesi uyadabuka wena yayi-expanda ibi-expand ikhula bathine kanti bathi rimwe side kodwa ke la rema old wineskins ilema-old wineskins jesu chayitaura ujesu ayikhuluma lapho waona vadzidzi vachona wabona abafundi vauya kwari bebuye kuye vakati ishe wedu bathi inkosi yethu anotitsanyisa indaba yenyu vadzidza indawo benabafundi vasingatsanyi bengazincithi ndonzikwa iri pana ngiyazwakala yini ndonzikwa iri pana ngiyazwakala yini jesu ndokubva ujesu asesithi avarega vakadaro vakati ayo wabayekela kana chikomba chichiri pakati pavo havana nidi yokutsanya bati kana chinge chabva chaenda namuyende sengeni ngavachitsanya zvavo mabazincithi nyamba jesu ari kutaura two covenants khonapho ukhuluma old izivumelwano and new covenant i-new temperament ye-old inonziyo law ayi-old lo ye-new inonziyo chi ye-new kuthiwani amen we grace yi-grace manje ndoda kukuudza musikanzo yegrace ngifuna ukunikitathi grace ukada kudzisa mulo ayi-grace zinofarura lo iyadabula ilo pana handibatairava ukhona mbambili une mirayiro yakatarwa kumusha kwenyu unayo afakile bati wamwana wenyasha iwewe ngumntwana wamusa ndoda kuti upfarure ngifuna ukuthi udabule masistem ekumusha kwenyu amasystem angini masistem ekusarorwa amasystem ungalotsholwa masistem ekusabara amasystem ungabele uri new wine iwewe new wine wena une fermentation une fermentation chimboti feme oti feme zviro epadunukoti ndinonzi feme tala isisu ndinonzi sami feme ngingufeme mina vakati unonzi feme pakuita se bothi ngufeme njani oti ndinonzi fermentation uthi hayi ngufementation ekakuviravira kandinoita into yokukhona ukubuka ukuthi ngikwenza jesu anozvita ujesu uyakwenza paakauya lapho esabuyile wakabvarura murayiro uyadabula umlando mukadzi anga akakutama umfazi ane anti-progress for 18 years for 18 years jesu anomuona ujesu uyambona ndokubva amuadresa wasema-address akati you daughter of abraham wena ndokubva atikwatanuka mukadzi ndokukwatanuka wasechambuluka ndokumira zviri straight wasebumakade apedza munana eseketismaka vafarisi naasajusi amafarisile vanouya kuna jesu babuya kujesu voti ko maporesere musi wesabata batilisilisiile nyamba jesu akazvitaura kwathi ujesu kuti akukhuluma new wine inofarura kuthiwa toda kufarura mirayiro sifuna ukudabula imlando yakaitwa muupenyu hwedu eyezempilweni iye zethu jesu akatouya yena ujesu esebuyile nedispensation yegrace yedispensation yegrace nyasha mberi kwangu wabusa phambi kwakho nyasha shure kwangu musa phambi kwakho grace everywhere ndawo zonke you are a child of grace ungumntwana you are womusa born of grace wazalwa ngomusa wakaberekwa nenyasha iwe wazalwa ngomusa ndakutopedza so sendiqeda manje ndakutopedza sendiqeda manje ndakutopedza sendiqeda manje nditenderei ndibate vhesi 1 chete alivumele muri manonzi ezekiel indoda tonge wakaprofita waprofita akati zvino wathi manje ndakaona ngisembonile shampupuri ayisafunguzani zvakanga chibva kumunyika yekumusoro sisuka ndokubva ndaramba ndakatarisa ngayala lokho ndokubva mbheki ndaona mukati mechampupuri ngabona phakathi kwesafunguzani makanga muine kore kule mukati maro yes phakathi makanga muine moto kwakunomlilo moto mukati mawo umlilo phakathi wa makanga muine zvipenyu zvina kunakukhona zvinorarama okwakuphila anoti ndakatarisisa wasandikhangelisisa ndokubva ndaona zviri kufamba ngabona kuyahamba it was a traveling throne of jehovah bekudroni kaJehova ndokuramba ndakatarisa ndikati ngalelo lokambhekile zvipenyu zvina ngathi akuphila zvese inoti chokuti zvese zviri 4 konke kukune zvanga zvakafanana kwakufanana zvanga zvine mafesi bekunamafesi anokwana 4 amafesi angu-4 yaiva nefesi 1 ifesi yakuqala fesi yemunhu ifesi yomuntu fesi yechipiri ifesi yesi-2 fesi yemombe ifesi fesi yechitatu ifesi yesithathu fesi yegondo fesi fesi yechina yesina fesi yelion fesi yelion nyamba zvese zviri 4 konke kukune zvine the fullness of christ kune fullness of Christ because jesu achiuya ngoba ujesu yabuya akauya as a son of man wabuya indoda ndotsakaiti son of man because indoda you have mercy yomuntu on me woba nomusa fesi kimi yelion ifesi yelion yaitaurwa the sovereignty sovereignty of christ ekaKristu when a lion rolls nxa isilwane sibhonga everything chinobvunda konke kuyaquka ndosakathi the lion lion of the tribe of of the judah tribe of Judah
Fesi yegondo ifesi inotaura yenkosi the supremacy ikhuluma of yisupremacy Christ. ekaKristu Kuda kuti Christ is above everything. uKristu Ari pamusoro penhamo yako yakauya naye pano. Ndosaka chiti mabvi ose anofukama ndimi dzose indimi zonke dzinotaura ziyakhuluma kuti Jesu ndivoshe. uthi Jesu nguyinkosi. Fesi yemombe Ifesi yenkomo yaitaridza the suffering servant yayitshengisa the of suffering Christ. servant kuhlupheka kukaKristu. ndo paanoti uyai mose makaneta Tabuya lonke lidiniwe makaremerwa nalo lonke lisindayo because an ox ngoba i-ox ine tsika yekutakura bhedheni inkabi yathwala idebe inotakura magejo. yathwala nje Jesu amakhuba ndo zvaakafambira uJesu ikokuhambelayo kutitakurira magejo edu. utasitholela amakhuba Ende ethu unofanira kuziziwa kumele ubekwazi kuti haurarami usina chakakusunga. uyaloko Jesu anoti uyai ndikupe joko rangu utobuya kunika ijoko lakho mundisiyire renyu. unjele la Kureva kuti uchibva kusunungurwa rajesu ukhululo likaJesu uchibva kusunungurwa remadhimoni usulule amakhuba unofanira kusungwa nerajesu. kumele ubotshwe likaJesu Taita youth inorarama ni youth aphilayo isina kusungwa najesu yakubatshelwa isiri nguJesu mujoko rajesu. ngekho ejokweni Ndoza likaJesu vachimitisa vasikana 4 ngifuna pachechi. abatala 4 echurch. Anotienda kuda kutopedza. Sefuna ukuqeda uthi Anotienda zviona uthi sengisibonile zvanga zvine mapapiro 4 kutakula impiko mapapiro maviri impiko anga zempilo akavhara mutumbi abebambisa mamwe mapapiro maviri ezenze impiko anga zempilo akastretcha abe stretching zvanga zvine maoko evanhu bekula maoko iwayo izandla lezo anga akapfumbata abe nyamba chari kuona lokho kubonayo makerabims ngamapherabi makerabims ngamakerobims pana ari kundinzwa here ukhona ngizwayo uya pano shamwari timanye uyamkani kadadodosh stretcha window anotinda zvitarisa isa ruoko rwako faka isandla lapho tifambe takadai sihambe sinjalo ndazvitarisa ngiukhangela ndakaona zvakajoinana ngabona kubambe mapapiro azvo impiko zvakananga one direction kuhamba kwazvaienda lapho kuqoda khona zvaisatsoka bekungaphenduka kana mweya ukafamba ngomoya izvo ungahamba zvaifambawo lakho kwakuhamba kana mweya akamira ngomoya ungahamba izvo zvaimirawo lakho kwakusimba ndakaona zvichida one direction ngabona kuhamba one direction progress vana baba i-practice baba inonzi going forward kuthiwa going forward towards a destination towards the destination kureva kuti pazvaifamba ukuthi lapho kuhamba zvaiva nedestination besiba ne-destination zvichienda kwazviri kuenda kuhamba lapho kuya mweya khona ukafamba moya ungahamba zvaifambawo lakho kwakuhamba taita dambudziko nechechi ibe nehlupho inoda le-church kufamba efuna ukuhamba mweya asina kufamba moya ungahamba taita dambudziko neyouth ibe nehlupho le-youth inoda kunorora ifuna ukuyalobola chero yangorora lapho elobolela mweya khona asina kufamba unkulunkulu engahambanga taita vatenda ibe nabakhona vanongonoita bhizinesi afuna ukwenza mweya ibhizinesi usina kufamba umoya ungahambanga ndosaka uchipota uchinyura ikhulu lokhu utshona famba nomweya dlala lo moya chindinzwa apa ungizwe lapha zvanzi mweya thiwa moya ichi chipenyu chinachi hayi lokho changa chine mavhiri pasi bekulamavhiri phansi mavhiri aifambirana nechipenyu china amavhiri ankhona ehambela lo uphilayo lokha patikomborera mhani ndepapa ungibusisa lapha mweya wanga uri muzvipenyu zvina umoya kulokhona kokunye kuyi-4 mweya uri pamusoro umoya uphezulu ndo mweya wemuzvipenyu zvina umoya ukhona ndo mweya wanga uri mumavhiri umoya wayisemavhirini nditenderei hama dzangu uvumele boba nditore chechi semavhiri ngithatha ichechi njengamavhiri anoendesa gospel ahambisa igospel to other nations. kwezinye izizwe Jesu anoti go ye therefore ujesu uthi goyitefo preach the gospel. litshumayela ivangeli Saka mavhiri amavhiri aiva nemweya abesibe lo wanga moya uri muzvipenyu zvina ekosezi mweya waya muzvipenyu zvina kulokhona uphila ndo kuye mweya wanga uri mumavhiri umoya wayisemavhirini ukaona pakaita tsaona ungabona kwaba le ngozi yekuti mweya uri mumavhiri uthi umoya usemavhirini wasiyana nemweya uri muchipenyu china suchiyene kulokho hakuna kuphila kwatichaenda akula lapho kuyiwa khona pandati causative agent. lapho sithi positive The agent Holy Ghost imoya ingcwele is a causative agent. is a positive agent ndiye anokonzeresa uyobangelayo movement i-movement pasina mweya mutsvene. la moya ingcwele We are not going anywhere. akula lapho esiya khona udza budha ari padhuze newe tshela ubhuto phasi kwakho kuti vaione mweya oba lo uri moya muzvipenyu zvina kukuento udza baba vari padhuze newe tshela ubaba othuza kuti nawe vaione mweya oba lo moya uri muchipenyu china kulokhona uphilayo kune ndakutopedza izvozvo. sengiqeda manje Jesu vhesi yataura ikati ijesu yakhuluma yathi zvino Herodhi lapho herode waziva kuti vachenjere kumabvazuva sakwazi sihlakaniphi Vauya. sebabuyile vataura kuti aripiko mambo bakhuluma ukuthi ngaphi inkosi wasingashumira esingakhonza kuye ano
anoti Herode abanzwa Herode sebazwile anoti endai mukosotsoka mondiuza kuthiwa hambani kuti anenge ati kudinemi ukuthi utheni lani but varume ava pavakafa kodwa amadoda lawa vane star yavakaona banesitayela abayibonayo an extraordinary star inkanyezi yakaenda mberi kwavo iyahamba phambi and kwabo behold vaiva maastrologers bebama-astrologers varume vakadzidzira zvenyeretsizvi abafundela kwenkanyezi ndokubva vaiona basebayibona saka inkanyezi yaiti ikapinda nemugomo lapho ingena entabeni vaisasiyana nayo bebengachiyani layo vaitevera star yavo beyilandela inkanyezi ikapinda leyo nemumvura ingangena vaitevera ngasemanzini star yavo bayilandela inkanyezi ikapinda nemuvhali ingangena lebuvali vaitevera star yavo bayangena khona pavakazosvika pamba paherode bathi bafika endlini kaherode yakadzima yacitsha pota uchitarisisa zvinhu zvinodzima star hlala ulokhu ukhangelisisa lokho mwana weyuti izvozvi uri pano umntwana weyuti ulapha una bhudhi wawakarara nawo nezuro madeko pano ulobhuthi walayi lapha izolo kumakwenzi uko ezihlahleni wakadzima star utichi star wakatodzima star uhambe watichi pota inkanyezi uchicherekedza ananzelela zvinodzima star okutichi inkanyezi vandoda kukukurudzira ufuna kuti ukukhuthaza kana star yako yakadzima inkanyezi zicitshile musangano uno wauya kuzoita redirection sifuna your ukuredirect star istar yakho let your star reappear leto kumele ikhanye payakadzimira ngaibake inkanyezi labatila khona ngaibake mayibhebhe saka ngaibake mayikhanye manje saka ngaibake mayikhanye inkanyezi saka ngaibake hlabela kanjalo ndathi ngaibake inkanyezi mayikhanye ngaibake mayikhanye inkanyezi ndathi ngaibake mayikhanye inkanyezi let your star reappear mayikhanye wakafoira chikoro iwewe wafayile sikolo let your star reappear inkanyezi mayikhanye wakamitiswa navaviri wamitiswa wena let your star reappear inkanyezi mayikhanye wakambopinda mubhizinesi ukanyura Wangena kubusiness let your star reappear inkanyezi mayiphile wakarorwa ukadzoka kumba Wangena waphethuka vanoti ekhaya pane mumvana bathi kunomuntu ozalela ekhaya let your star reappear inkanyezi mayikhanye ndiyanani museve wangu uya pano ngubani lowana let kabuye me lapha conclude nemuseve uyu baba ndokumbira baba Ndiyacela. ndokumbira baba manya shamwari murume anonzi iye joashi indoda kuthiwa ngujowashi wakanza kuti elisha warwara wayeza ukuthi uelisha akati regedzai ndiende kuna elisha athi ngihambe koelisha akasvika ati my father wathi my baba the baba chariots of israel chariots of Israel and the horsemen thereof ihorsemen thereof paari kuchema lapha ekhala akaza kuti munhu wamwari ane shoko weza ukuthi umuntu kankulunkulu lelizwi raanopota achitaura hayi lehlale but lokukhuluma murume anonzi joashi kodwa indoda ujowashi aisateerera shoko ubengalilaleli yizwi wanza kuti mudhara elisha ubani udala uelisha wakuda kuzorora wayefuna ukuphumula pota uchirespecta vafundisi vako respect pota ohleli uchienda vachiripo uhambe bekhona pota uchienda zvichakanaka lokho uhambe kusesekuhle anoenda zvaresveka uyahamba sokonakela shamwari buya ndoda elisha elisha ndokukwatanuka pano wasephuma nje Dala Yesu asingagoni. enkasini wayengakwanisi ukuma ndokunomira najoashi wahamba wazijeka ngojowashi akati joashi wathi jowashi vhura windo uvule iwindi indanovhura windo dzoke hamba ivule iwindi vhura windo kurumidza vila avhura windo sevulile iwindi buya dzoka phenduka akati joashi jowashi wavhura windo suvulile iwindi akati shoot shoot Shoot. ashuta soshutile kuhambile museve ndokupinda munyika yomweya umtshoko wasangena elizweni lakomoya paakaushuta haana kuzouona lapho esoshuta zange awubona profita akaudayidzira profeti the somemezela hour of jehovah's deliverance the hour of Jehovah deliverance museve wapinda in the realm of the spirit umtshoko sungenile nyamba victory inotanga mumweya awuvikiti kanti akwemoya saka museve watoinda munyika dzomweya lapho umtshoko sungenile kwawakaenda hauna kuonekwa lapho uzohambile abonakalanga ndokubva adzoka kuna joashi wasophenduka kujowashi akati pfuura pasi wathi 1 chaya phansi 2 3 alright ndokubva joashi wamira panumber 3 ujowashi wasesima unumber 3 elisha akati eletshwa wathi wamirire umeleleni deve washuta kana ka6 kana ka7 nxa ushute ka6 kumbe kana 7 waishuta ka6 kana nxa ka7 ushute ka6 kumbe ka7 waikunda vasiriya kanomwe wayenqoba batine mhaka yekuti washuta kaviri kodwa ngenye ukuthi washute kabili uchakunda kaviri uzonqoba kabili wokundwa kamwe kesa ubusuqila kakonke varume wethu nedhimoni rehandiprogress kule dimoni rekuti le-antiprogress vanhu vakaita zvinhu vanogumira parodi ukuthi abantu bayenze izinto vanhu vakaita babalendleleni mabhizinesi vanongokwita abantu bayenze amabhizinesi vanhu vaine mukomana anoda kurora vanongonzwa kungoramba afuna ukulotshela phonku mweya wehandiprogress moya we-antiprogress
ndamona achidya mengo murodi utambone sikhi mengo ibaranzi balance lelana iwe unodyire futhi mengo murodi iwe wena udlelana imengo ndosaka uchirambwa futhi iwe ikusalwa wena unodyire bage murodi iwe udle umumbu ndosaka uchirambwa iwe ikusalwa wena unodyire matowe murodi iwe ndosaka uchirambwa iwe ikusalwa bhebi rinoendwa naro kunandos inkazana lihamba kunandos bhebi rinoendwa naro kuchikenini inkazana ihamba kuchikenini ronospoiliwa rodyiswa leprisa lidliswe kwede kuuya namatowe akazara homwe hathi une mweya weurombe nomoya obuyanga ukati fambe waramba marelationship manga nawo akadambura kulento paine mumwe aiva nepotential lomunye wale potential kungodai handichamudi uthi asakufuni wakazodai wawenza ndamona achitaura naningi yambone banjwa ngusibani unochengerawo futi ndewako here usati waroorwa kaiwo awukalotshola wena vele unomuchengera kuti aita sei uyamuba le joasha akanzi pfura Joshua wathi dlula haana kuudzwa nhamba yekupfura kazange atshele indaba likudlula ndokubvamira parodi wasesima emgwadweni ndoda kurayira dhimoni reandiprogress ngifuna ukulaya idimoni le-antiprogress kunyangwe swondo yedu haibatwi neiroro zimwe ngadzibatwe neiroro ezinye baba purezidendi ndinofara baba president neprogress iri pano neprogress nyasha ngadzitiendese mberi umuso makutoyise basa riri pano rirambe richiendeka umsebenzi olapho varume ngatirege kuti tikati fambe tomira tikati fambe torimira sime tikanzi mari tofunga kuti taakunetswa sesidinwa pane kwatiri kuenda kukhona lapho siyakhona ukaona uri mukomana akuda kuroora usingadzidzi kubvisa ungabona chegumi jebu ungafundeli ukhipho kwechuma uri bora ngoma umuntu nje makhazana khwayibhetshi uri umuntu bora ngoma khwayibhetshi impela bora hosho khwayibhetshi khwayi dzidza kubhadhara chegumi uchiri mukomana funda ubhadala kwechuma sesalijaha andiprogress antiprogress magozata palata nditendere nditaure izvi limvumele ndinotenda kuti mwari achitipa nyasha kunikula sinikeza umusa pandaona pakaiswa ayo mapila nana baba lapha mbona amaphila kababa kana nyasha dzikada zvadzo ngawumusa ngaba mndeni tinodzoka pamusangano unotera siyaphenduka pane umhlangano zvatoitika kule zinto progress after progress iprogress ngemva kwaprogress taramba mweya wajoashi siyala umoya kaJoshua wokupfuura tichimirira paroti kune simelele emgwaqweni enda mberi mwana weyouth hamba phambili mntwana womudza omutsha kuti takaenda uthi asihambile sihambile womudza kuti takaenda sihambile sihambile takaenda sihambile sihambile manje chimira ndikutaurire mana ngikutshele museve uyu wainorova musiriya umtshoko lo siyachaya umsiriya akabuda nepawindo lapho ephuma ngewindi ndoda kushudha amasiriya ngifuna ukushuda amasiriya akagarira muchato wako ahlalela umtshato ndoda wakho kushudha amasiriya ngifuna ukujubula amasiriya akamirira mari dzako hambelela izimali ndoda zakho kushudha amasiriya ngifuna ukushuda amasiriya akamirira vana vako hambelela abalindele ndoda abantwana bakho kushudha amasiriya ngifuna ukushuda amasiriya akamirira zvinhu zvako alindele izinto zakho ameno kumabvazuva ikoko azi empumalanga ameno kuti kunanani ikoko azi ukuthi laba bani baba baba tendekerai kumabvazuva khangela khona le mpumalanga makozada khombe khona ridadadadada pawakuyenda kumabvazuva lapho bahambe empumalanga uchidzokera kumba awubuyele endlini baya Joe takuda kuita operation Joe yes operation Joe operation Joe akatora mukomana wako uthatha ndodana yakho gareketse makayekele musiriya iyeye umsiriya yena lo wakuda kutochata nemukomana sifuna wako ukuchata lejaha lakho wakaenda naye kwatete wahamba laye kwa masiriya ose amasiriya wonke tinokuadresa nasi siyaladresa lamhla nesita rajesu egama likajesu Josh wesa akabata mari dzako wabamba imali zakho musiriya ngareketse umsiriya kayekele wesa akabata business rako wabamba ibusiness lakho musiriya ngareketse umsiriya makayekele wesa akabata vana vako wabamba abantwana bakho musiriya ngareketse umsiriya makayekele wesa akabata zvinhu zvako wabamba izinto zakho musiriya ngareketse umsiriya makayekele wesa akabata murume wako wabamba indoda yakho musiriya ngareketse umsiriya ndati makayekele ngareketse makayekele positive ache positive agent tanga kuna matauri pauri papa qala ukuthandaza lapho khona tanga kuna matauri pauri qala papa ukuthandaza lapho khona adresa musiriya address umsiriya kana uchigona kuita sign ngof yekumba kwawakafa
endlini lapho uri sikhona bana kudzoka kumba ngazembuyela endlini musiriya akandimirira umsiriya ungilindele ndoda kuwana usisipo ngifuna ukuthola ungekho bana kudzokera kumba ngazembuyela ngikhaya musiriya akandimirira umsiriya umeleleyo ndoda kukurayira nesaka ngifuna Jesu umlele ngegama lika Jesu atidzokere tigomirirwa ni murodi asibuyele simele N'Abasiriya. amasiriya n'abasiriya amasiriya akabata zvinhu zvako baba izinto zakho musiriya ngaarekese umsiriya makayeke wakabata progress yako baba iprocess yakho musiriya